So Susan Mtami is saying Themba Mliswa owes her 1.2 million Australian dollars for child support. Let me just read what she tweeted. Hans, imagine someone who's not paying child support sending emissaries to ask me not to post my child on social media. Themba Mliswa, you have no right whatsoever to tell me what to do with my son. When you start contributing, that's when your opinion matters, and also when you pay what you owe. As it stands, as of today, you owe me 1.2 million Australian dollars in child support fees since birth. I pay for private tutors 3 days a week. He wears decent clothing, fine dining once a week. He eats organic. He has a life coach, goes on exotic holidays, speech therapy because he stutters, and we all know where he got that from. Masseuse, piano lesson twice a week, swimming twice a week, tennis twice a week, Mandarin and Shona tutor etc. Lives in a beautiful home. Please respect me. Once you have my money, drop it off at the nearest Australian embassy. They will make sure the boy gets his money. Murukunzwa kama demands acho. I don't know kuti chii chinombonyatsoitika pakapo iyi inotondiconfusa kuti anopenga kudarika mumwe ndiani pavaviri pavo apa. Pana anenge ane kakupenga kanodarika mumwe, but kuti ndinyatsomupoinde kuti ndeupi chaichaika. Can you please help me in the comment section? Chanongoziva ndechekuti they are all crazy, but level rekupenga racho ndo rakatisiya nembichana. And surprisingly, Susan, she's a learned person, but zvimwe zvaanoita so handizi yangu kuti every day anenge achida kutongotokonya chat ivo baba ava. Ukuone kusaidi Themba anenge achibloka achiunbloka kuseri achienda kunotaura zvimwe, but pasocial media anenge achiita kunge mumwe munhu asiri iye. Kuseri ari kutodhimanda kuti siyana nekutaura nezvevana vangu pasocial media, achiudza Susan ndo zvekutaura naSusan kuti panapa siyana nezvauri kuita izvi, you have no right to tell me whatsoever. Vanhu vese vari tu ava ndevedhirama, vakasangana vese vanoda dhirama vasingamboite. I feel like Susan should just come and claim it kuno kuZimbabwe, otherwise she's not going to get that money. She's wasting your time. And also mari yacho iyoyo anoiwana kupi Themba? 1.2 million anoiwana kupi? Sabhuka vanoiwana kupi mari iyoyo? Amen. Pamwe vakapiwawo share yavo kugovernment dzavari kuba dzavari kuita matenda, probably vanogona kuiwana. Asi how did we come to amount here 1.2 million? Because as far as I know, this child is 4 years old, which means kuti pagore anoda 300,000. Mwana ane 4 years anomaintainwa ne300,000 pagore, which means kuti pamwedzi tikada kudivida na12 inenge iri mariko, tiudzewo kuti maths dzacho kuti 20 something. Amen. Ikoko pamwedzi ndo yaanoshandisa. Isalari yaniko iyoyo yaanoshandisa mwana uyu? Amenotomai achanoora mari yakaita sei zvekuti vanobva vada kumademands akadai so. Musuno Themba was bragging kuna Philip Chiyangwa paaudio that leaked. Mino kana makaenzwa, but she was actually saying kuti kuna Chiyangwa, you are a failure, you can't parent your kids. So munhu ari kufaila panapa vasi vakatongofanana. Iye ari kukangamwa kuti when he was telling Chiyangwa iyewo haaite take care of all of his kids. Yes, anochengeta but not vese. Mwana uyu ari busy. Mamboona here zvaanonzi anoita every day, every whatever, twice a week, once a week. Ari busy than most of us adults. Ko mwana uyu akazoitwa busy kudai, so mwana mudiki kudai abva apa adai, isn't this too much for a child? Anofana kuti slow down musikana uyu. Child support vari kuAustralia vanhu vanobhadhara mariko machild support, because kunoku ukatopiwa $100 uri unenge utori rich pachild maintenance, otherwise mari dzacho dzishoma. Vamwe vanotopiwa $50. Makamboona here kuti kwatinashe Mugabe vanhu vachitaura kuti ndopiwa $40 child maintenance. So sometimes I think kuti demands haanyatsobude zvakanaka. I feel like ndofunga Themba ndosaka achizongosiyana nazvo, ignore kunge asiri kuzviona. Vese vane kakupenga, yes, but zvimwe zvacho hazvizodawo level racho irori ravanenge vachiitirana iyi. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya Eva. Sort of subscribe and road to 30,000. We are almost there. Please like, share, and also comment on this video so that our videos can go viral.